Client, regedza ndikudze zvako munin'ina wangu, regedza ndikudze zvako kana uchida kusheya nehama dzedu usheye. VP havadzingika, hapana chapter inodzinga VP pachigaro, chigaro ndechavo. Tsamba yakanyorwa kuPrecab Farm yemakonzo akanga achirangana kuti ngatisungirirei katsi bhero kuitira kuti kana katsi akuuya tichanzwa bhero richirira tobva tatiza topinda mumwena. Handiti uri kupanzwa manje, asi pakati pemusangano wemakonzo iwoyo inini ndinoti makonzo akazosara asina solution nekuda kwekuti masungirirwo akatsi bhero manje ndo akashayikwa kuti tinomusungirira sei, nekuti patime yaunonhonga bhero iwo bhero richarira. Pauchafamba naro uchida kuenda muhuro makatsi kunomukochekera bhero iro richarira futi, unenge watodyiwa kudhara. Handiti muri kupaona? Ndo zvakafanana nekadhiri kaida kuedzwa kekunzi ngatitsvage kuti hapana here nzira dzekuti tigone kuda kutwista mutemo tiite sekunge zvinogona kukodzera kuti since vanhu zvavari kufamba vachishevedzera kuti gudo muofisi tiedze kublema VP Chivenga. Handitika kuti imimi munenge mato threat ende muri kuratidza kuti mune kupanduka kwamaita. Saka imimi takukumisai basa, saka hazvisi kubuda manje kuti magrounds acho hapo. Uri kuzvinzwa? Hapana magrounds iwayo. Kana zvichiitika ngazviitike toni, inini ndiri panapa ngazviitike toni, nekuti ndinoziva inini I know how powerful is VP. Inini I know. Handi muri kupanzwa? Achiwenga ndinoziva kuti vakamira, ndinovaziva, ndinovanzwisisa. And position yavo ndinoinzwisisa kuti vazoita VP ndakanga ndiripo ndisina kurara ini. Ndinozviziva kuti zvakafamba sei. Handiti uri kupanzwa? Saka zvevanhu zvavo vari kuita basa rekuya panapa vachiita basa rekutaura client kuti he VP ngavataure sei, VP vari kuramba wakanyarara. Ipfungwa dzisingaone zviri kumberi. Saka ndosaka uchiona tiripo isusu kuti titaurire hama dzedu kuti hamusi kuona zviri kumberi. Imi handiti uri kupaona? VP havafanirwi kutombotaura. Regedzai Mnangagwa atakwe nevanhu, isusu tichishevedzera kuti gudo muofisi. Iro gudo racho achiriona rakanyarara zvaro, rakagara zvaro pamusoro pedombo richitozvikwenya zvaro richitoratidza kutoita sekutoratidza kuti harisi kutombozvinzwa. Handitika? Aripo mumwe wandakambonzwa achikomenta achitoti igudo rudziko risingagone kubvuta. Gudo rinoobserva baba. Handiti wazvinzwa? Ukazoona gudo raakutopinda muaction rinenge ratopedza kudhara. Gudo haritori action risina kuobserva. Ndosaka uchiona gudo risati rapinda mumunda paya yekuliyendi rinotanga ragara pamusoro pedombo. Gudo rinogona kana kuswera newe rakagara pamusoro pedombo rozopinda mumunda kuma4 robva radya zvekuti iro raswera nenzara. Kudya zviya zvekutika rinogona kana kutozotadza kutopedzesa rwendo rwekukwira pamusoro pegomo rikarara nechemujinga megomo nekugutisa. Wanzwa client? Ya, saka VP vasiyei vakadaro. VaMnangagwa vakapinda patemu yechi2 pamberi paVP vasingatombonyari. Imimi mofunga kuti VP chitu naimimi. Murume uya akaenda kunomira achirwisana naMugabe kusvikira vabva. Akatora iye Mnangagwa kubva kuSouth Africa kwaanga atizira apinda nepanhingiri napo nepaMozambique apa achijamba border. Kuti dzoka iwe. Handiti munofungidzira kuti munhu yeye akapusa naye. Imimi muda kuti vataure vachiwenga, muda kuti vataure kuti kudii. Imimi mukataura imimi zvinozoriekta zvichiita zvigananda izvo naED wazvo munovabatsira here? Simple. Ndoda kuti ndikubvunzei nekuti izvo zvizvi kana makutodaro makuda kuti ndizopedzera ndakukomenta, especially inimi hama dzedu isusu vanhu vemunzvimbo dzakaita sedzekwedu isusu kumashonaland uko. Kubuda chaiko kwamakaita pademonstration ikoko chaiko. Kwandiri nini handisi kumirira zvangu mudhara, handisi kumirira vageza kana kuti chivageza vakati thank you very much zvamakaita izvo zvakatonaka. Asi nini zvangu handina kufara nekuti ndakanga ndiriko. Handiti muri kupaona?
zvinhu zvenyu zvakanga zviri slow maitopfurwa nevanhu vakanga vari kwamutare kune kubulawayo, kunyanya bulawayo yakatoratidza zvekutoti kana nemapurisa akatonyatsa kuzviona kutoti aiwa apa pachinotokala apa, but makatanga kuratidza fiye kubva makuseni. Da kuti titaure chokwadi, ndimi munoda kuita basa rekungosandudzira kuti vp. Hamuna kutombosiyana futi mimi nevanhu vaya vari kutaura kuti siyai Chamisa ari kuhondo dzake. Unongonyatsa kuona client kuti vana vemuZimbabwe pfungwa dzacho so ameno kuti zinonyatsa kufamba sei. Handiti imi moda kutungamirirwa nekuitirwa zvinhu nemunhu imimi. Handiti ka mumwe mufana wekusouth Africa akatotaura achitoti we-EFF we-opposition party akanyatsotaura akati vanhu vemuZimbabwe vakasiyana nevanhu vekune dzimwe nyika dzine vanhu vanoziva zvavanoda ende vasingaiti zvekutamba. They don't take nonsense. South Africa, Botswana, Kenya neZambia havatomboite zvekutamba. Kana vakadeedzera vakangosunga chimwe chete ngoti aiwa izvi zvatirwadza, vakangoona ngoti zvavarwadza vese, vanobva vakurumidza kutomhanya-mhanya vototora action ipapo, vakabatana chauya. Handiti muri kuzviona? Takasvika isusu musi wa29-30 vanhu vachiuya panapa social media, toda kutanga tanzwa Chamisa panapapa, kana vachiwenga vacho ngavambotaura katione, nekuti geza yeyu hatitombomunzwisisa. Nhasi futi murutaya muchitaura futi kuti hanzi vachiwenga ngavauye. Mumwe akauya akati aiwa vachigeza ngavanyarare vasiye Chamisa apedze zvinhu zvake. Kana Chamisa achinge apedzisa zvinhu zvake zvaanga akatanga, isusu tobva taziva kutoti zvinhu zvedu zvatonaka. Muchingoitirwa naChamisa futi makagara. Kurai vakomana, hatidi zvekutukana panapa, hatidi zvekutukana panapa. Musade kutituma kuti tizotaura mazwi atinenge tisingade kuti titaure. Zvimwe zvacho mupote muchinyarara kana musina zvekutaura. Handiti ka siyai vipi vanyarare. Handiti kunyarara kwavakatoita ikokoko ndokutaura kuhombe kuri kutonetsa kwacheko, kuti zvinhu zvidaiso inyaya yekutoti vipi vakanyarara. Kunyarara kwavipi hakufanirwi kuti kutomborwadza isusu zvizvarwa zveZimbabwe. Kunotofanirwa kutorwadza vari kutorwadziwa, nekuti izvozvi zvavari kurwadziwa zvisingaite nekunyarara kwake murume. Vaifungidzira kuti pane zvese zvavakaita izvi vipi achakomenta, vobva vati right tawana pekukutangira. Then iwo vobva vatotanga kutoita zvavanoita before the time is right. Handiti uri kupaona? Saka vipi vakanyarara, siyai achiwenga vanyarare. Ngaiuye tsamba yacho takaimirira. Ndiri pano inini, ngaiuye tsamba takaimirira. Ngaiuye vaiishuwe pamberi pevanhu, vataure machapters aone chichi zvekutaura kuti vanoexpela Mudhara Chiwenga from the VP seat. Hameno kuti vachivadzinga kuvaisa pakona ipi. Kana uchida kuona kuti imi hamusi kuona here mega kutoti yato-repeat ya2017 yavarida kuda kuita yato-repeat ya2017 kai yekuda kuti vachiwenga vaiswe zvechisimba semaisirwa akaiswa iye Green ED uyu, nekuti akaiswa zvechisimba naachiwenga vaakutanga kuona vaona kuti no apa Mudhara atora decision isiriyo apa zvaakutoita akutodestroya, ndokubva vati ano ngatishandisei masimba econstitution. Handiti ka saka kana imimi muchinzwa mashoko ekuti hanzi zvaakuda kudaro, muri kuedza kureva kuti zva2017 ndo zviri kudzoka, nekuti vipi Chiwenga vakatongonzi vatodzingwa ipapapa. Hamuzotigone tikazara mumastreet umu. Handiti mazvinzwa? Endi nekuda kwekuti takatomboharaswa mumastreet umu tinenge takudzoka zviri violent, ende masoja asingabatsire mapurisa. Handizivi kuti mapurisa acho anozozvigona here. Handiti uri kupaona? Hatidi zvekumhanyisana nezvinhu zvisina kana nebasa rese. I don't think kuti zvinotombosvika pakudaro kuliendi zvakweyo. Asi kana zvichiitwa ngazviitwe tione takamirira. Isusu tiri paget ready. We are not on our marks. We are now ready. Wazvinzwa? We are now ready to go. Hatimbomirire zvinhu zvisina kana nebasa rese izvozvo zvichiitika izvozvo. Vanhu vakatodzinga ED vakakwana, ende anodzinga vanhu
vake vaanoziva kuti anokwanisa kuti anin'ina kwete zvavhipi varume ka zviroto ngazvigumire kuhope vakomana. Ndoda kuti ndikutaurire chokwadi. Mukaona Prikabu famu yakugarwa misangano yakaita so, misangano yakureva kuti ZANU-PF yagumirwa yamukona ichisina kwekuenda manje, nekuti they are about to take a move yekuti haibudirire. Handiti wazviona, hazvitombobudirire izvozvo. Uyai nedzimwe nyaya, kwete dzekuti hanzi VP vanodzingwa kubva pabasa. Varume ngazviitike toni. Nhasi Monday tasvika, takatenderera audio manhingirikini kubva musi weSaturday, messages iwaya kusvichinzi Monday ndo musi wekupiwa kwavo, chipiri mangwana futi, chitatu kuswera mangwana, mukaona zvikasvika Thursday yafeila. Handiti ndo zvandoda kuti nditaure izvozvo. Client chakabatwa kuti dzvi, wazvinzwa, chakabatwa kuti dzvi.